Guys, anyway, my titi want to talk about, but no problem. I love you so much. Chiroka taura Zvako hako kuti chi? Zvekunyepa izvo. Chimire, udachilai. Okay, oh. Saka chimire ndichitaura zvangu maititi. Chimira ndikudze sweet. Ndaona nguwa wandituka aiwa ndazviona aiwa no problem wandituka no problem. Inangu andipopa kutukana newe. Ini ndiripopa kungounza guwa. Anditi ndiripopa kungounza guwa sekupuwa kwandendaita sei sekupuwa kwandendaita. Saka iwewe yako iwo ndinokunzwisisa maititi. Ndokunzwisisa situation yako izvezvi pauri. Unodeserve kutaura mashoko aya yawataura aya ese. Chero kanditaurira kuti ndogara mu one room. But mu one room muri kuroteswa. But uri kuona manje mu one room mangu kandi kuroteswa ndirimo. Uri kunyepera vanhu ipapa, but after that wabuda uchichema. Waiziya? Wanga wakachema uri kunyepera vanhu kuti amai ningirikina amai maketeni. Amai maketeni havana kuita sei nyaya amai maketeni wakaluza case kucourt pari kudiwa 5,000 US. Ende nhasi wanga une family yako. Da ungokudza kuti munhu ari mu one room ari kuziya zvese. Wanzwa? Ari kuziya zvese. Iwewe uri ndiri mu one room mangu nhasi hama dzako dzanga dzakaungana vachitaura about that 5,000 yame marketing uri kunyepera vanhu kuti ndiye kunyepa. Uri kunzwa? 500,000 bond, 5,000 bond iri kudiwa. Ende ukaregera uri kutorerwa neinonzi chi? Inonzi chi yeye inotora yeye yekukoti. Ukaregedza uchatorerwa nekoti 5,000 yoyo yauri kuregedza kubhadhara. Ende nhasi wanga wakutoda uregedza uchichema wakuda uregedza kuenda kupi ku function yaunga unayo nhasi wanga utori neshow nhasi wakutora mbota ndisi kuda kuenda une stress. Wanzwa? Waiziya? Ayo futseke duzvi remunhu Romeo gesa wameso kwako nogesa kwame yako. Tseke dako rine shena duzvi. Tseke. Unondiudza zvogesa wameso kwangu ndiwambondita makeup iyoyo duzvi. Tseke. Dako. Tseke mhate yako. Saka vadaro handiti maititi ndichazotaura hangu mamwe mashoko ndapedza. Bhozi ndikakasika kutaura ndinozokanga motaura guwa rangu randauya naro. Wanzwisisa? Ende maititi chimira ndikudze switi. Aunzwe aunete here naidziya wakabva mukudyiwa nazvizo ezvino uri kunyepera vanhu kuti une muNigerian wako ari kuNigeria uko. Waiziya? Apa panonzi Chausa ari kuDurban ndimachingilani kuDurban uko. Security kuDurban uko. Waiziya? Apa vari machingilani kuDurban iwo uri busy kuti muNigerian uchinyepera vanhu zvako. Apa muNigerian yega wakatomurongerwa pawanga uri kudiaspora neuyo unonyepa kuti hama yako uyu because aive nechikombowo chake muNigeria. Waiziya? Asi Chausa atongoriwo machingilani. Atongoriwo machingilani waiziya paDurban apo Chausa ipapa handiti. Saka usanyanya kuzozvikudza kuti tinorwadziwa because hapana chinorwadza. Kubva paupenyu hwaunawo ndehwefeki. Makamera uri kutaura kuti wakaisa padheni. Taurira vanhu chokwadi. Kwete kuda kuuya uchitaura kuti hanzi ndakapenga une life yekunyepa iwewe. Muri kunzwa? Waiziya? Wapedza kudaro mira ndikudze makamera aya zvaakaiswa. Akaiswa nenyaya yekuti pamba paunogara kucottage. Varidzi vemba vane benzi ravo rinogara kucottage. Rinopenga saka vanotya kuti munogona kuzori abuser. Saka vanenge vachida kuona life yaari kurarama vari kudiaspora. Iro riri kuZimbabwe. Waiziya? Saka chero mukandituka zvindimise kuisita guwa rangu randiri kutaura panapa. Makazvitasa ndinorwadziwa neutukwa. Waiziya? Waiziya? Saka zvaitika mukomana uyu Chausa ari kuDurban uko. Chausa atori machingilani kuDurban uko anonyepota ari kuNigeria. MuNigeria but security guard. Hi, the security guard wemaclubs kuDurban. Maiziya? Apo unonyepera vanhu uchiti Chausa ari kuNigeria ari kupi. Ipapa mazuva akapera unonyepa kuti unosona une company yekusona. But waitsvaga uchiningirikina. Waitsvaga munhu anosona uchiti ndiani angatisonera ningirikini because uri supposed kuya kusangana naChausa kuno kuJoburg. Waiziya? Apa pandiwo uri kumubhadhara uri kuita matenda sini. Kusvika pa wakabva mukurohwa imwe ningirikini pusi robhari wakurohwa imwe pusi robhari uchitaura ne. Ndiri nani handitwe mutsotsa nyini. Handithe mutsotsa nyini. Waiziya? Handitwe mutsotsa nyini, handitwe pusi robhari. Handitsotse nyini yangu iwe ndakatarisa ndakasvinura kuti. Saka iwewe
zvako zvauri kuti hanzi yeye vanhu honai ndakaisa makamera. If you still remember, aitaura kuti ndakaisa makamera, kana ndasvika ndichakuratidzai zvazizo. Makamera, I will challenge you. Kana uchiti ndiri kunyepa, uda uchitiratidza kamera iri mumba, makamera ari kunze nekucottage. Because akaisirwa makamera akaisirwa benzi kuti vaone tinodii. Dzimwe nguva kana twakakwidza rinopinda mumba richiti imumba mangu munomu, ibvai papa, this is my house. Kana twakakwidza rinomira pepero tangoti this is my house, this is my house, ibvai apa, this is my house. Pamuri kurambirana ipapo muri kunzwa. And number 2, shamwari, uri kuti wakapenga, wakalonja company yecosmetic, iwe usina kana 10 macosmetics achona mudheni. Ndikukuchallenja kana ndikukunyepera, tiratidze munhu ngirikini maproducts emacosmetics enyu, tiratidze project yepo ngirikini wakavhura, wakutovhunzwa nevamwe vako kuti regedza because hauna. Muri kunzwa aiwe duzviwe tafadzwe tsake mwana womuroyi tsake baba wane jende kufa, vanoridza jende, vanoridza ngoma nejende duzvi tsake jende rinenge kumeso kwamaititi, jende rinenge kumeso kwamaititi duzvi. Aveno muri utupa waronyepa hanzi vadaro majewenzi waka hanzi pachizvishopu zvavari vakabhadharwa manje kuti vaadvertise chimupinzwe vanhu pavapana neagreement kuti don't shop but ndinobhadharwa here mapercentages akadai kuti shop. Vapedza kudaro kuti shop kwekwe bva vakuda kulonja bva vatonzi aukamudolonja zvinhu, munhu unolonja zvinhu zvavapo waiziya. Haungaite launch yezvinhu waiziya, haungalonje iwe usina zvinhu zvationa mushopu. Hanzi vakati aiwa inye kuti ndandakapa vanhu date, saka zvichaita kuti ndiite sei, hazvichaita kuti ndiregedze trashi hawayo, svika hazvichaita kuti ndiite sei ndiregedze kulonja. Amai mwana bvatora bvapuwa $100 nazodzwa uya amai mwana ava kuti hanzi hande tinotora zvimacosmetics hanzi mashops emachina ekuzimbabwe aya. Zvikanzi ayewa zviite zodzwa uya aimbova ex-wife yaginimbi. Hanzi ndiyakauya, hanzi zvaingoitirwa panze pemushopu hamuna kana gonzezve zviri kutamba hamuna mushopu imomo waisiya muri empty. Hanzi ndobva vaudzwa zvikanzi aiwa ngatingozvisiya unozozvita wane mari. Hanzi vakati ayewa vanhu ndandakatovaudza ndienda kutonge ndikunyepa wagara uri kutonyepa. Hanzi bva vatande kumachina tinotenga zvimacosmetics zviya hanzi toparapara mazita tonyera kuti Felish, toparapara hanzi tonotenga zvekumachina hanzi tobva tanyora kuti chi Felish. Hanzi zvikanzi hanzi vakatanga kuzviita hanzi bva chaparika chainyatsoonekwa kuti chakaparika. Zvikanzi ayewa maititi madi kutsvaga kambani inoita izvozvo, muri kuona. Zvikanzi madi hanzi Chihera une godo duzvi, amai ako ndova negodo get away ndoita godo nezvinhu zvekunyepa. Ayo ndomuisa pamachu gasi, pane panonzi pamachu, panotonhorera pekuti anenge achiona saakomendi achinakwa ari ipapo. Auchanakwa, inonzi nakwadin namadin. Iwe siyana narasta wangu vadaire ndozvavari kuda sha. Pfeke duzvi rako nqobile unotaura kuti hanzi wairasta uri kukomenda. Siyana narasta wangu sha, siyana navo. Duzvi pfeke ndapamachu. Waukomenda taura zvinhu zvekusura nezverasta wangu. Suri. Penga tripabasa. Mwana. Avevere zvikadzisaka papa vari kuuya kunoku manje kuSouth. Vari kuuya kuSouth waiziya, vari kuuya kuSouth kuzotsvaga hanzi zvimacosmetics izvo zvekuti vapare zita vonyora kuti ipapa pavari kuuya kuzosangana nemunigerian wavo. Saka mhene kuti mari kubatika here, mari yavabuditsa nhasi yangu vachinotora vanga vachinotora mari kubhengi yeraundi. Saka mari yeraundi yaendeswa hanzi vabva vatanga kufonera vakadzi vemuraundi manje. Hanzi vatanga kufonera vakadzi vemuraundi vakati itai anonzi zvimasmall clips muchiti mainingirikini maititi munoti hanzi inonzi munoti inspire chiyanzi vakadzi vekugidhainspora saika muitonge ka motivation speech kakuti munoti motivate you inspire us to do great business, you inspire us yes. We do big things, you know. Hanzi ndobva vakadzi vekugidhainspora vakaramba vakati aini hautitise iwo tutora zviripo. Hanzi vakati hamutitise varamba. Hanzi pane mukadzi wana nedzunga zoita video achisimbisa dhiri.
hanzi vakazonzi ayewa imayewa mutiti seka isiti kukanda raundi kozvekuzoita inonzichi zvozoita mavhidhiyo zvekupinda papine raundi dzemumhepo dzaari kutambisa vanhu achitora mari achidi inini chikiti chero kandituka sweetheart no problem and nothing can change that you are living a fake life darling wanzwisa ende chinondinakidza about life nhasi wakutsamwa nekuti ndiri kutaura nezvechokwadi chako nhasi paunombondifonera iwe uchindudza chokwadi chevamwe vanhu wai uchimbondiudza nhasi wakurwadziwa nekuti ndataura chokwadi chako nekuti nhasi ndataura chokwadi chako paunombondifonera uchindudza chokwadi chevamwe vanhu wai usingabude uchihumana fuck off musuri wako mhaniwe pfeke ziya zvekupfeka mafraudi magara ako unopfeka imagine une fesi rinenge jende renguruve une fesi inenge jenda maimwana yekuti ukamuona direct unosura hanzi mbiri yako yekunowa mukamwa enda nempiri iwewe apo ntaura kuti futseke mari yako inotenga ningirikini inoita kuti muromo mako munwirire vane machachanwa akaita kunge musaka machachanwa anenge aita kutaura achipfira ndobvira zvakatonaka ndona papo chicha unotiudza futseke munhu amupfekera mafraudi zvese zvauri maititi zviri fake chinyepo kuti uri role masuage duzvi uri role model wevanhu vekumama shamwari vanhu vanotolerata that rubbish pacho paunombouya uchindiudza kuti nhinga akazodai uchindiudzawo fake life yevamwe vanhu yako haudi kuti utaurwe nekuti chichakosha pauri iwewo chikiti iwewo chichakosha dzevamwe unotaura iwewo but kana dzapako pauri iwewo haudi kuti zvitaurwe dako rako mhani iwe rini shena v11 rei ndopenge here ndoita basa roti ndikataura nevanhu ndoswera ndichengeta mavh11 chiremedza foni yangu ichitadza kuita space mufoni from the start itaura navanhu ndovakatsvaga nhamba dzangu yotiti ukasantauroti handina basa because inini handinombobvira ndakatsvaga nhamba dzako ndiwo wakatsvaga nhamba dzangu from the start uchiratidza kuti unofarira makuhwa angu iwewe waiziya saka zvako zvaunotaura zvekutswera uchinditaurira kuti hanzi chichi handina basa ndine basa shaa because from the start ndiwakatsvaga nhamba dzangu karibe wakadzitsvaga kupi wakaziwana kupi asi ukaona uchitsvaga nhamba dzemunhu asina basa uratidza kuti ndiwaona basa munhu wenhema duzvi tsak fesi inenge pasi pejende renguruve hanzi fesi yake mukanwa make munonhonge kunge nguruve iri kubva muruzvara duzvi romodio yekumasueji romodio inorarama life yekunyepa yekuti hande tinotenga zvimanhiki zvedhola mumachaino mhanzi hande itopara uchinyepa kuti une nhingirikini shopu iyoyo ndiri kukuchallenge hunza izvezvi restansi yes nachichi guys anyway maititi wandituka but no problem I love you so much chero ukataura zvako hako kuti chii zvekunyepa izvo chimire udachilaina saka chimire ndichitaura zvangu maititi chimira ndikuudze switi ndaona nguva ndituka aiwa ndazviona aiwa no problem wandituka no problem ini nangu handipo pakutukana newe ini ndiripo pakungounza guhwa handiti ndiripo pakungounza guhwa sekupuhwa kwandendaita sei sekupuhwa kwandendariita saka iwewe hako iwo ndinokunzwisisa maititi ndokunzwisisa situation yako izvezvi pauri unodhisevha kutaura mashoko ayaya wataura ayaya ese chero ukanditaurira kuti ndogara mu1 room but uri kuona manje kamu1 room mangu kandi uri kuroteswa ndirimo uri kunyepera vanhu ipapa but after that wabuda uchichema waiziya wanga wakachema uri kunyepera vanhu kuti amai ningirikini amai maketeni havana kuita sei nyaya yamai maketeni wakaluza case kucourt pari kudiwa 5,000 US ende nhasi wanga une family yako da ungokudza kuti munhu ari mu1 room ari kuziya zvese wanzwa ari kuziya zvese iwewe ndiri mu1 room mangu nhasi hama dzako dzanga dzakaungana vachitaura about that 5,000 yamai maketeni uri kunyepera vanhu kuti ndiye kunyepa uri kunzwa 500,000 bondi 5,000 bondi iri kudiwa ende ukaregera uri kutorerwa neinonzi chiyeye inotora yeye yekukoti ukaregedza uchatorerwa nekoti 5,000 iyoyo yauri kuregedza kubhadhara ende nhasi wanga wakutoda uregedza uchichema wakuda uregedza kuenda kupi kufunction yaunga unayo nhasi wanga utori neshow nhasi wakutora mboti handisi kuda kuenda une stress wanzwa
waiziya ayofutseke duzvi remunhu romi yogesa wameso kwako nogesa kwame yako tseke dako rine svena duzvi tseke unondiudza zvokugesa wameso kwangu ndiwambondita makeup iyoyo duzvi tseke dako tseke mhata yako saka vadaro handiti maititi ndichazotaura hangu mamwe mashoko ndapedza bhozi ndikakasika kutaura ndinozokanga motaura guhwa rangu randauya naro wanzwisisa ende maiti tichimira ndikudze switi aunzwe aunete here naidziya wakabva mukudyiwa nazizo ezvino uri kunyepera vanhu titi une munigerian wako ari kunigeria uko waiziya apa paanonzi Charles ari kudurban ndimachingilani kudurban uko ndisecurity kudurban uko waiziya apa vari machingilandi kudurban iwo uri bhizi kuti munigerian uchinyepera vanhu zvako apa munigerian yeka wakatomurongerwa pawanga uri kudiaspora neuyo unonyepa kuti hama yako uyu because aive nechikombowo chake munigeria waiziya asi Charles atongoriwo machingilani atongoriwo machingilani waiziya padurban apo Charles ipapo handiti saka usanyanya kuzozvikuza kuti tinorwadziwa because hapana chinorwadza kubva paupenyu hwaunawo ndehwefeki makamera uri kutaura kuti wakaisa padheni taurira vanhu chokwadi kwete kuda kuuya uchitaura kuti hanzi ndakapenga une life yekunyepa iwewe muri kunzwa waiziya wapedza kudaro mira ndikudze makamera aya zvaakaiswa akaiswa nenyaya yekuti pamba paunogara kucottage varidzi vemba vane benzi ravo rinogara kucottage rinopenga saka vanotya kuti munogona kuzori abusa saka vanenge vachida kuona life yaari kurarama vari kudiaspora iro riri kuzimbabwe waiziya saka chero mukandituka zvindimise kuisita guhwa rangu randiri kutaura panapa makazvitasa ndinorwadziwa neutukwa waiziya saka zvaitika mukomana uyu Charles ari kudurban uko Charles atori machingilani kudurban uko anonyepota ari munigeria but ndisecurity guard ndisecurity guard wemaclubs kudurban maiziya apa unonyepera vanhu uchiti Charles ari kunigeria ari kupi ipapa mazuva akapera unonyepa kuti unosona une kambani yekusona but waitsvaga uchiningirikina waitsvaga munhu anosona uchiti ndiani angatisonera ningirikini because uri supposed kuyosangana naCharles kuno kuJoburg waiziya apa pandiwo uri kumubhadhara uri kuita matenda sini kusvikapa wakabva mukurohwa imwe ningirikini pusi robhari wakurohwa imwe pusi robhari uchitaura ne ndiri nani handitwe mutsotsanyini handithe mutsotsanyini waiziya handitwe mutsotsanyini handitwe pusi robhari handitsotswe nyini yangu iwe ndakatarisa ndakasvinura kuti saka iweweka zvako zvauritaura kuti hanzi yeye vanhu honai ndakaisa makamera if you still remember aitaura kuti ndakaisa makamera kana ndasvika ndichakuratidzai zvazizo makamera I will challenge you kana uchiti ndiri kunyepa uda uchitiratidza kamera iri mumba makamera ari kunze nekucottage because akaisirwani makamera akaisirwa benzi kuti vaone tinodii dzimwe nguva kana twakakwidza rinopinda mumba richiti imumba mangu munomwe bvai papa this is my house kana twakakwidza ridzi rinomira pepero tangoti this is my house bvai apa this is my house pamuri kurambira ipapo muri kunzwa ende number 2 shamwari uri kuti wakapenga wakalonja kampani yecosmetic iwo usina kana 10 macosmetics achona mudheni ndikukuchallenja kana ndikukunyepera tiratidze munhu ngirikini maproducts emacosmetics enyu tiratidze project yepo ngirikini wakavhura wakutovhunzwa nevamwe vako kuti regedza because hauna muri kunzwa aiwe duzviwe tafadzwe tsake mwana womuroyi tsake baba vane jende ekufa vanoridza jende vanoridza ngoma nejende duzvi tsake jende rinenge kumeso kwamaititi jende rinenge kumeso kwamaititi duzvi hanzi vadaro majewenzi hanzi pachizvishopu zvavari vakaabhadharwa manje kuti vaadvertise chimupinzwe vanhu pavapana neagreement kuti ndondipo shopu but ndinobhadharwa here mapercentages akadai kuti shopu vapedza kudaro kuti shopu kwekwe bva vakuda kulonja bva vatonzi aukamudolonja zvinhu munhu unolonja zvinhu zvavapo waiziya haungaite launch yezvinhu waiziya haungalonje iwe usina zvinhu zvationa mushopu hanzi vakati aiwa inye kuti ndandakapa vanhu date saka zvichaita kuti ndiite sei hazvichaita kuti ndiregedze
trashi hawayo zvikazvichaite kuti nditese ndiregedze kuloncha ame mwana bva tora bvapo $100 nazodzwa uya ame mwana ava kuti hanzi hande tinotora zvimacosmetics hanzi mashops emachaina ekuzimbabwe zvikanzi ayewa zviite zodzwa uya aimbova ex-wife yaginimbi hanzi ndiyakauya hanzi zvaingoitirwa panze pemushopu hamuna kana gonzo ezve zviri kutamba hamuna mushopu imomo waisiya muri empty hanzi ndobva vaudzwa zvikanzi aiwa ngatingozvisiya unozozvita wane mari hanzi vakati ayewa vanhu ndandakatovaudza ndienda kuti unge ndikunyepa wagara uri kutonyepa hanzi bva vachandie kumachaina tinotenga zvimacosmetics zviya zvihanzi toparapara mazita tonyora kuti felish toparapara hanzi tonotenga zvekumachaina hanzi tobva tanyora kuti chi felish hanzi zvikanzi hanzi vakatangozviita hanzi bva chaparika chainyatsoonekwa kuti chakaparika zvikanzi ayewa maititi madi kutsvaga kambani inoita izvozvo muri kuona zvikanzi madi hanzi Chihera une godo duzvi ame yako ndova negodo get away doita godo nezvinhu zvekunyepa ayo ndomuisa pamachugas pane panonzi pamachu panotonhorera pekuti anenge achiona saakomende achinakwa ari papo auchanakwa inonzi nakwadin namadin iwe siyana narasta wangu vadeire ndozvavari kuda shapfeke duzvi rako nqobile unotaura kuti hanzi wairasta uri kukomenda siyana narasta wangu siyana navo duzvi pfeke ndapamachu vaukomenda utaura zvekusura nezverasta wangu suri penga tripabasa zvikadzisaka papa vari kuuya kunoku manje kusouth vari kuuya kusouth waiziya vari kuuya kusouth kuzotsvaga hanzi zvimacosmetics izvo zvekuti vapare zita vonyora kuti ipapa pavari kuuya kuzosangana nemunigerian wavo saka mhene kuti mari kubatika here mari yavabuditsa nhasi yangu vachinotora vanga vachinotora mari kubhengi yeraundi saka mari yeraundi yaendeswa hanzi vabva vatanga kufonera vakadzi vemuraundi manje hanzi vatanga kufonera vakadzi vemuraundi vakati itai anonzi zvimasmall clips muchiti mainingirikini maititi munoti hanzi inonzi munoti inspire chihanzi vakadzi vekudiaspora saika muite unge motivation speaker kakuti munoti motivate inspire us to do great business, inspire us yes. We do big things, you know. Hanzi ndobva vakadzi vekudiaspora vakaramba vakati aini hautitise iwo tutora zviripo hanzi vakati hamutitise varamba hanzi pane mukadzi wana nedzunga zoita video achisimbisa dhiri hanzi vakazonzi ayewa mutitise kaisiti kukanda raundi kozvekuzoita ainonzichi zvokuzoita mavhidhiyo zvekupinda papine raundi dzemumhepo dzaari kutambisa vanhu achitora mari achidi inini chikiti chero kandituka sweetheart no problem and nothing can change that you are living a fake life darling wanzwisa ende chinondinakidza about life nhasi wakutsamwa nekuti ndiri kutaura nezvechokwadi chako nhasi paunombondifonera iwe uchindudza chokwadi chevamwe vanhu wai uchimbondiudza nhasi wakurwadziwa nekuti ndataura chokwadi chako nekuti nhasi ndataura chokwadi chako paunombondifonera uchindudza chokwadi chevamwe vanhu wai usingabude uchihumana fork off musuri wako mhaniwe pfeke ziya zvekupfeka mafraudi magara ako unopfeka imagine une fesi rinenge jende renguruve une fesi inenge jenda mai mwana yekuti ukamuona direct unosura hanzi mbiri yako yekunowa mukamwaenda nempiri iwewe apo unotaura kuti futsake mari yako inotenga ningirikini inoita kuti muromo mako munwirire vane machachanwa akaita kunge musaka machachanwa anenge aita kutaura chipfirapfira ndobvirapfira zvakatonaka ndonaapo chicha unotiudza futsake munhu amupfekera mafraudi zvese zvauri maititi zviri fake chinyepo kuti uri romodel masuage duzvi uri romodel wevanhu vekumama shamwari vanhu vanotolerata that rubbish pacho paunombouya uchindiudza kuti nhinga akazodai uchindiudzawo fake life yevamwe vanhu yako haudi kuti utaurwe nekuti chichakosha pauri iwewo chikiti iwewo chichakosha dzevamwe unotaura iwewo but kana dzapako pauri iwewo haudi kuti zvitaurwe dako rako mhani iwe rini shena v11 rei ndopenge here ndoita basa roti ndikataura nevanhu ndoswera ndichengeta mavh11 chiremedza foni yangu ichitadza kuita space mufoni from the start itaura navanhu ndovakatsvaga nhamba dzangu yotiti ukasantaura kuti handina basa because inini handinombobvira ndakatsvaga nhamba dzako ndiwo wakatsvaga nhamba dzangu from the start uchiratidza kuti unofarira makuhwa angu iwewe
waiziya. Saka zvako zvaunotaura zvekutswera uchinitaura kuti hanzi chichi handina basa, ndine basa sharp, because from the start ndowakatsvaga nhamba dzangu, karibe wakadzitsvaga kupi wakaziwana kupi, asi ukaona uchitsvaga nhamba dzemunhu asina basa uratidza kuti ndaona basa, munhu wenhema duzvi. Tak fesi inenge pasi pejende renguruve, hanzi fesi yake mukanwa make munonhuwa kunge nguruve iri kubva mukuzvara duzvi. Romodho yekumasuweji, romodho inorarama life yekunyepa, yekuti hande tunotenga zvimanhiki zvedhola mumachaino, mhanzi hande itopara uchinyepa kuti une nhingirikini. Shopu iyoyo ndiri kukuchallenge, hunza izvezvi. Rest and yes na Chichi. Hello.